Alright, hello everyone, my name is Bomb Show. Welcome to my channel. It's Bomb Show Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Nasi pane nyaya nayo nyaya inosirisa nyaya muface akatema mai vake hanzi vakandirova ndakanhonga dombo ndikavakuwa saka sandanyanya kupinda munyaya yangu. Don't forget to subscribe kana uri munyowani panapa. Tinokuchingamidza ine mufaro mati subscribe rawo mahara kusubscribe unoziva nekulike video nekukomenda kana wariona da kuti ndikuratidze umbowo wenyaya ndiri kutaura panapa. Vazhinji vaichema vachiti tinoda umbowo hwemavideos ndo hwandayanawo. Da kuti mumuone mukomana achizvitaurira ega kuti zvaanganyatsoita maitikiro akaita nyaya. Saka kune mariturning subscriber ndinongokutendai newewo kusubscribe nhasi ndongokutendai because our channel is growing each and every day. We are going there tichakusvika ikoko ayo apa panga pasina bata alright maruwana na mai aya kulona tutirwane mwini panango tichete ngoti wandirwaka watanga kutisaka vanonga dombo iyo vanonga dombo vaita sei vandakuwa kuvharo kanda kuna mai kuvharo wapai akorwa nomwa musoro kuvharo chora kurase anga ringori didozera maoko chete kuti kaita kwatorwana tuenda ipapo mumundemo ngona oneka ora saka ivo vakarwa mai nedombo vakaita sei vakarwa mai nedombo vakaita sei vakabva vadona ivo vaita sei vandadzoka futi kubva vadzoka futi pavari uine ichi nodombo kuti bhato rimweni ndadzoka futi munhu anotora ibadza aya wati amai vadona ndofunga mariona video sematauriro andaita tichida kuita tichida kuuradzai umbowo hwemavideos but pamwe pacho sosara toita nhonga nyaya manje zvinenge zvisina chividhio ringo nemapictures. Saka kuti tirege kuupdate vanhu about that story zvinenge zvisingaite zvisingabude but ndo nyaya ndanga ndinayo. Don't forget to subscribe guys, support us please. So tell us in the comment section, what do you think about this story? Mukomana otongwa sei oiswa mujeri here chii pane zvaataura izvozvo? What's your judgment? Thank you.